Mkoma makadini? Tusema makadini. Tiripo zita ndiani? Ndoitwa Isaiah Chauke. Anditi kumushande kupi? Mashingo Mwenezi. Mwenezi. Ndinoziva kuti mune dambudziko Mkoma. Imi ndimi muridzi wedambudziko. Tangai kunditaurira Mkoma kuti dambudziko iri rakatanga sei uye chii chakaitika mukati meupenyu hwenyu kuti muzoziva kuti ndatambura regai nditsvage rubatsiro. Zvinoitika ndezvekuti mukupera kwegore ra2021 ndakadanana nemumwe mukadzi abva kuMozambique. Apa ndaigara kuTembisa ndiri kuJoburg. Saka mukadzi uyu anga ari mukadzi wemunhu. And then ndodavira kuti ane mazera ekuma33 years ipapo. Murume wacho vaishanda kumarestaurant. Aitanga basa kuma 6 kuseni ucheza na 10 manheru. Ini ndaishandawo security. Ndaipinda na 1800 ucheza na 06 kuseni. Saka shift anga asingalinki. Saka ini nokuchochorawo mukadzi uya. Asi ndakaiziva kuti mukadzi wemunhu. Saka ndobva ndamufonera kuti auye kumba. Ndobva auya. Paakauya ndakatora protector kuti ndirare nemukadzi uya. Ndakazama kuti ndirare nemukadzi uya zvikaramba. Ndikati saya by all means tikaita zvikunetesa kubuda dikita. Mukadzi uya akati muregedzai ndazoona kuti mamuchida asi zvaramba. Right. Saka padaro inini ndakamborelaxa. Ndikazokura ndikatangazve. Musimu wechete. Musimu wechete. Ndabvisa protect. Ndobva zvaita ndobva ndarara nemukadzi uya. Try pasina protector. Right. And then ndobva ndauya kuno kuzimu. Hapana kana chakamboitika ipapo. Nyaya yenyu yemukadzi uyu ndezve kuSouth Africa? Ndezve kuSouth Africa. Ndauya kuno kuzimu. Handina chimwe chandakambonzwa kwandiri. Padaro pandakagara kuno ndagara almost 21 days ndobva ndadzokera kuSouth. Ndadzokera kuSouth ndangosvika ndichingofonera mukadzi uyu. Pandafonera mukadzi handina kushandisa protector. Ndangorara naye direct. Handamboramba. Saka pandakarara nemukadzi uyu ndakatanga kunzwa kufambiwa pano pachinena panapa. Ndobva ndamufonera. Ndichitonzwa kuti kufambiwa kwacho hakusiri kuri normal. Ndobva ndamufonera ndikamubvunza kati chii chiri kuitika. Akati neniwo ndozvinzwa. Ndikati waya usina kunditaurira. Handizivi kuti zvaimbondiita but ndombosizvinzwa. Handimazviona. Akati okay. Ndobva ndaenda kufamasi. Ndobva ndandovatsanangudza. Vakanditi malaizi. Vakati ndai mugunda kugera. Inda. Vakati inda. Right. Vakana kuti vanoti mabokland. Ndobva ndaita saizvozvo. Ndikashandisa spirit plus mushonga wemalaizi. Ndakashandisa mushonga uya. Hazvambochinja. Right. Padaro ndobva ndaenda kumaZulu. Akati mukadzi uyu ane street wameno mataura vanokuita kuti akagadzirwa but zvopera. Ndobva ndapuwa mushonga wekunwa wekudhoze wauya. Ndobva ndashandisa mushonga uya. Hazvambochinja. Ndaigona kuti ndopinda mutoilet almost 1 hour. Ndichingopedza kuti ndapedza ndogeza ndodii zvotanga kutoruma ipapo. Kana muchiti maipinda mutoilet 1 hour munenge muchiitei 1 hour? Aiwa ndobvira pandainwa mushonga wekudurura uyawo. Nokuti mushonga wacho kuti kwangobuda utotanga kuda kudzokera futi. Saka ndaita almost an hour achidoza but hazvinamboita help. Right. Padaro ndakatanga zvinhu zvandiri zvaizongobuda apa. Zvinhu zvandakazwa zvakubuda nekumashure kunobuda tsvina. Tukabuda ndobva ndakatanga kugara nebrush. Tukabuda tunhu zviya totanga kuruma. Tukabuda toruma. After maenda kunopiwa mushonga wemaZulu. Ndobva matraya kuti uchenesei. Hapana zvakabuda. Hapana zvakabuda. And ipapo pandakaenda I paid 500 rands. Sport cash. Hazvamboshanda. Right. Ndobva ndaenda kune mumwe anotengesa zvemushonga anobva kuGhana. Ndobva ndapuwa futi mushonga. Mushonga wacho wakamixwa nana chikinich. Unozwa ndakakwatuka kwese kukwatuka.
andinoza mushonga inoti poti unopuwa huku kana zimhanya mushonga uyo ndo andakapuwa right ndobva ndaunwa umwe ndikatenga chipaipi chacho kudhoza cheche hazvina mboshanda ndichingopedza hazvina kana mboshanda kati zvinomboita sei uya mukadzi akabva aenda kumozambique ipapo akanouza handauda kuzorara futi naye but before handii pane zvakaitika izvi ndakazorara naye pane mukadzi uya akaita saini imwe yakandiita question mark makunzwa zvinhu zvezvi makadzokorera futi pamanoroa ndida kunyatsokuona ndaingofunga kuti maybe kuda malies chikuti hazvichapera mukadzi aita zvazvokugomera zviyazvi like munhu anozvara kupusha zviyazvi but inana ndangoti chii chiri kuitika handamboziva nokuti makarara mese muchiitira bonde aiti zvaizokuta kuratidza kuti munhu anopusha something but handamboziva kuti chii but imi ndokukondinya chete ndakakondinya but ndikaisa question mark kubva ipapo pandangodaro handambozorara futi nemukadzi uyo but mapedza nezvaangachita makamubvunza here kuti ko chii chiri kuitika anambomubvunza ndati ndoda kuzoona next time but nezvandakazoona mai zvinhu zvakaramba zvingobuda zvichiruma like handimuona pachiwo yapo waingoziva kuti pane chabuda but pasingarwadzi ngoti chikubuda zvikabuda zvoruma kana ndikaoti chabuda ndotarisa kuti chii and then ndotora brush ndoisa pabepa ndototoona kuti chinhu chakaita fanike kawemu kana kajemu ndobva ndaenda kufamasi time iyai yanga yakuenda time yecovid ndanda kutozikanwa madiskem kupi chipi madrawers maigara makazara mishonga but hazvinamboshanda pakaita futi zvichirwadza zvichikobuda zvingoruma but kubuda kwacho zvirwadze kana zvibuda hazvirwadzi zvinongobuda but izvo kuruma chete kazvibuda hazvirwadzi but unongonzwa kuti pane zvabuda handisi like munoona nyama kana ikaora zviyazvi handi munoona honye kadzikapinda mukati menyama dzezichidona ndozvazvo zvichingoita zvikadona zvopinda mumatrousers and then pamwe ndaitogona kuti ndobhoila mvura ndabhoila mvura ndodisa mushonga wacho uya uyu ndoita zvokustima but ichingopedza zvoita but ndakagumisira ndakunzwa maside pain nestimu iyai ndikasiya izvozvo pakawana bhuru wangu kuno ndikamufonera akati no hazvinetsi shandisa diesel ndobva ndatenga 500 hafuti ndakanokumbira kune machinda evamwe aisevisa motikari ndobva ndapuwa diesel varazoza but hazvinamboshanda ndobva ndataura nomwe murungu pane imwe pandaishandira pashopping center actually vane shop yairi papo right akanipamwe mushonga haunamboshanda right ndikabva ndabva kudaro ndobva ndaenda kune vamwe madzibaba vechechi ndobva vandiitira zvavakandiitira. I never paid anything, but zvavakandipa izvozvo hazvamboshanda. Right, ndobva baba vatozoti madzibaba munhu vanoona zvemweya akasi kutochima svika ivo vakanditi ivo mukadzi uyu akagadzirwa ane runyoka but inini I never believe kuti enda kufunga na runyoka ndokungoconnecta chete ana kuziva kuti maybe pane matypes saka ndakazobvunza vane kumozambique vane kumozambique vakanditi runyoka gunosiyana pane one unogona kurara nemukadzi mukadzi wayana akagadzirwa kuti paunongorara naye paunongoti bonde anobva azviitira tsvina hanzi vanogadzira nekamba nekamba nehanzi nezongororo zongororo handiti ukaribata rikangoroita tsvina vakati vanogadzira nezongororo vakati itype yerunyoka vakati iwewe waonako negwemajuru saka ndakauya kuno kuzimu ndikaenda kune vamwe vanobatsira vakatora hembe yangu new shirt ikanobayirwa pachuru vakaita zvavakaita vakati tanovharira pasina ndichingosvika kumba ndokatanga kukuda right mukwasha wangu ane chechi ainayo kwangundo right mukuru wechechi akandipa zvimwe zvakaita fanike zvimhonzi andizobva kuchina ndakaenda mupadhoki isu takati tiri kuminda kuya ndikadurura kusvika ndarara ndichauya kana pawa ndakagumisa kubudisa mvura ndazva zvitumhonzi tuya ndakapuwa turi tunu kati
ndine allergy pera ndine one ida kutesta ndakagumisa ndisina kana power kurara musango pandasvika kumba kutanga kubuda anomanzisa ndadzokera futi kusouth pane vamwe vaiti vanobva kubhinga ndobva ndavataura vakati hai runyoka tozvigona izvi iyeye muchinda uyu handina kukwanisa kuzionana naye right. Pane wandakaona mai vamwe vanobva kumozambique sezvo vaibva kumozambique vanitsvaga vari kumozambique mai vaya vaive kumozambique vakanditi toda uyai ndikuitire zvemishonga yacho ndoziva akati anoda 1200 rice right. Ndikaenda nemwana wangu mukomana tikatenga vakati anoda huku yewhite tikatenga broiler plus mucheka akatiitira akatipa mishonga yacho tikabhadhara 31.2 hazvinamboshanda right. maindoita sei ngati okay pamakatengeswa huku nezvimwe chicha akasweta akazvigadzira seizvo zvinhu izvozvo akatora mishonga akatipa akati munonofutira kuisa mvura imwe ndoita zvokugeza kuti ndokwiza kuno but hazvina kana mboshanda. Ko huku yewaiti akaisa kuti huku yewaiti yakaurayiwa akati akati paropa racho mogeza nazvo zvatopera hazvina kana mboshanda. Mucheka akatora hatangoshandisa paaita izvozvo hazvina mboshanda zvinhu izvozvo right. ndobva ndaenda kutembisa hospital ndikaenda ndikati sezvo ndakapinda pasmart beta ndite sei ndiende pano circumcision vanogona kuona kuti this worm chii. ndobva taenda pandakaenda vakasvika vakati ndobva ndati no pane zvinhu zvikubuda. ndobva ndatora brush ndakalos vakati no toda kuona kuti chii. vakatora mapictures vakandipa date rekuti ndozouya kureview right. inini padate racho ndakabva ndauya kuno handina kuzoendako right. ndobva ndadzokera futi kusouth. pandakadzokera kusouth zvinhu zvazvo hazvakanambo infact actually pandakauya kuno ndakauya ndikagara namai mvana ndikaextenda leave ndikagara 3 months. ndagara 3 months ndakatanga kuti ndine mudzimai ndaishandisa protect. infact actually first month handamborara nemudzimai ndikagumisira maimuti chiiba ndakauza ndikati no ndozvandiri right. saka ndakaita zvokuboora pens ndoisa protect ndorara namai vanchiti zvinhu zvaya zvogona kuenda kwavari andimazviona. ndikagumisira nakuti ivo havanamboita any complain even one day. ndikagumisira ndakangoita direct to stay the other 2 months pasina kuti mdhera vakambokomplaina kuti ndamborumwa nezvizvi but zvaita kubuda kuita masozvo chaizvo andimazviona right. padaro ndobva ndadzokera kusouth. ndadzokera kusouth ndobva ndakadzokera futi kutembisa vakati wai paipai takamuti muuye asi hamuna kuzouya. ndobva ndangonyarara kati ndangozitora so simple vakangondipa zvavakandipa mushonga chichichi handina kuzodzokera kuya. saka ndakushandira kune rimwewo saitiwo handashandira zvesecurity kwakwakanodonha bonda iri it was a temporal site. pandakashanda paya plus kubva pandakaita that thing pipe yangu handi munoona zvinoita nyoka zviyaudai ende pipe ine time unonzwa kuti kuita like izvo zvazoita nyoka kunzwa kuti hazvisiri izvo zvayaita kuti unonzwa kuti pipe yese kwete paya iyoyo wose pipe penis yangu unonzwa kuti inoita senyoka handimazviona. saka pandakashanda patemporal site papasina toilet ndobva ndati beta ndidi pandakaenda beta mbotasa kuti wemuya iyi because musoro wethat web yanga yakapinda pazasi petsinga. saka only to discover kuti ine saini yenyoka direct musoro uya wati kure hauchakwanisi kupinda pazasi petsinga. saka ndobva ndafonera vanengina ndikavaudza kuti ano mukadzi wanenge akaiswa rukawo but handizivi hangu type yacho kuti chii asi ugurunyoka because ichi chondori saini yenyoka kuda ndicho choita kuti chobudisa zvinhu izvo handizivi but saka ndozvo ndakavataura. from there ndakatanga kubvunza vanhu vakawanda ndisingachati zvai zvokuvanza zvokubvunza kuti kana izvo ndikaona vanhu madhara like vemalawi pane kunonzi kuhanishu kuzi ndakara pamona ndabva
kutembisa ndakugara Cosmos City. Saka pana ndakugara kuHoney Jew kwakazara vanhu vekumalawi. Pane umwe anonzi Musaupe uya aite kugadzira vanhu kuti vaite zvokutokonektana. Saka vazukuru vangu vekuno kuZimu ndakavataura nyaya yacho. Ndobva vanotumira mari. Bati sekuru tinofoze handaimboshandashanda zvangu. Bati sekuru takutumidzirai mari, vakasenda mari ikauya kuya. Ndikaenda nasisi vangu. Taenda pana Musaupe wacho. Ndobva ndasvanga payment. Akati 1.2. Ndikati tobhadhara 600 deposit ndikana ndava right. Topedzisa. Hazvina kumboshanda zvinhu izvozvo. Inini only to discover ndaiti kana ndakuda kutanga kuzoza andii nzvimbo iri private party iri sensitive kuti usatanga kuti ndizoze kudai inini only to discover after 3 days chijira chandaipukuta nacho chiyachi chachadambuka vanhu vakandipa acid ndobva ndarasa. Iwo ngachizokubva vandakabhadhara 1.2 uye anozi anogona kuzvirukawo ndikapuwa acid. Vazukuru ndo vakanga vakurifeko. Aiwa vakanditumira mari. Akandirifeka kundisisi vaigara kuHoney Jew vaitogara ndakabva ndabva kutembisa ndo vakandiudza kuti anoziva zvekunyoka saka sakura tanga ito nembiri yekuziva akati problem yanotoiziva. Okay, it's fine ndikatofarawo kuti but ndikazoona asi zvasingazoreki why 30 minutes une uchinzwa kuti ndiri patight right. Padaro mai mfana ndobva auya ndiri koko ndobva taenda tese ndikamutaura ndiye munhu ari kundirapa. Saka ipapapa tata kuenda kwakuchitonhora akati kwai ndofana kuenda kugwizi kunogezewa nemvura inotonhora nokuti Joburg yose yakatendedzwa negwizi kuJoksky River. Saka ndikafunga kuti ndogona kubatwa nengwena ndogona kurapa vakawanda kuti vafa vari mugwizi ndobva ndarika plus kwaitonhora. Saka ndakatanga kunzwa kupera simba mabvi angu ndakunzwa muzasi metsoka makurwadza maybe kumira shopping centers but since andamboita that problem handina but zvinhu zviya hazvina kumbostopa even pandakazodza zviya hazvina kana kumbostopa. Saka ndandangori munhu ungogara ndine brush every time nditori pabasa ndotoenda kutoilet ndosvika mubathing room ndotobvisa pakaita umwe anobva kunana Soweto actually Protea Glen ndo kwaanobva mukadzi anoshanda kuold age vanouya nevarungu vachididi ndobva ndamutaurira problem yawati hazvinetsi ndine munhu wemalawi anoziva izvozvo akati anoda 1000 that I know it's fine but I will pay 500 first. Ndobva ndamupa 500 akandiunzira iye munhu wacho handambomona ndangotauza naye pafoni mukadzi yanobva auya nazvo akandipa ndikati handinamboshanda hazvina right tadaro pavanhu vese kwazvanga zingashandi maimbodzokera here kureview kunoti ashamari ndatodzokera kuzotokonana kuti kati even iwe wandati mwanambotaura undipa kuti wemughana uya ndakati better refund me back my money because hazvinhu zvazvishandi akatonipa that 500 akandibhadhara 250 aimwe ndakangosiyana kuona bita ndingosiyana naye uyu wekumalawi kuti atoguma takuita ma-exchange of voice zvinhu zvazvishandi kwanzi indorapa vanhu kawu zvisindoziva mune runyoka hazvinamboshanda right padaro ndakaramba ndichingo anomuona kuJoburg kune zvimashops zviya zvinotengesa mishonga yangu siyasa ndosvika nobvunza amuna papark station paya wakudzika wakuenda kupower house pane vanotengesa mishonga vekumalawi ndikatenga plus ine problem allergy ndikanwa ndobuda maviri ndodidi but hazvinamboshanda zvinhu izvozvo right padaro munin'ina ndobva andipa nokuti ndakazorirenjwa munin'ina ndobva andipa cash about 5000 ndobva ndauya ndarevhewa nevazukuru vava kunditumira cash iyi ndobva ndarevhewa kudomboshava kune umwe muchinda uyayo aizikanwa nemuzukuru kudomboshava ndasvika pashopping center ndasvika kuya ndobva ndapiwa akati iye ndokubvisai ndakuruswa hembe zvese abvisa ndikamutaura no chinhu changa chisipo ndechichi iye ndobva abvisa zvinhu zvine kuhlalopewa chini zvine
zvuma zvewaiti neredhi ndozvakabvisa nezvimwe paprivate party ipo paana but chandangofila only kurwadziwa nekudhonzwa kwandaiitwa handambowana even any help handomazvoona handina ndangodzokera kumba but handina chandakawana ndikamufonera mari yedakamubhadhara mari yese but handambowana help ndobva ndamufonera ndichizama kumutaura kuti kwanza haiwa zvavakabvisa hazvisiri izvo zviripo zvandoda kuti zvibviswe plus zvandiri hazvisiri izvo ndirikokona atobhoila mvura nditositima kuti zvikanzwa hiti zvinodonha but chondinetsa manje kunochira machibhoila ndonzwa maside pain yehiti yainopinda umo handimazviona saka padaro ndakatiraya kutaura naye akati hai unouya kumba hai nodidi mudzimai wacho takatoenda nemudzimai mai mvana vakatondimirira kurutenga anambodzika bhazi nangodzikisa zvinhu ndobva takatesa hazvina kana mboshanda kana anything right tadaro ndakaona kuti handisina chandinacho handimoona kuti zvino izvi handisi kusenza kune nzara hakurambona mombe dzedu izvozvo dzirironona mumasiweji hakuna kana mvura hakuna kuri dry right saka ngazvindoita sei saka ndikaenda pane vamwevo ikoko vakati no isiki yemajuru ndikapiwa guchu nechichi hazvina mboshanda chunhu hazvina ndakatotora ndakarasa kutoireti hazvina till today munin'ina akati no mukoma endei tinoona kuti sezvo tine problem tinokonosangasa tinzvo kuti tichabatsirika sei family problem satasvika pafamily problem uyu munhu wamakasangana naye pabonde mukadzi wemunhu makazomboenda here ipapo ndakatojamba ndakaenda handiti uyu munhu asingataudza naye but inini ndaimuziva maiziva kuti ndiye murume wemukadzi ndatomuziva saka makanyenga mukadzi muchironga gemu renyu maitiziva kuti ndiye murume wacho ndatomuziva straight kwete zvomboro zvazongochiva handisida kunyepa handiti handisida kumbonyepa ndinotaura zvazviri ndakamuchiva mukadzi uyu ende tikawirirana handimazvona ende mwariwo wanga asingadi kuti ndirare because ndakafosta zvinhu zvasingaiti zvodai ndakangoona kuti zviri kuti ndikasiya pamwe ndingadai sina mbobatira right padaro murume uyu kubva pese pandaitira zvese actually pandakaona kuti isaine nyoka ndakaenda kutembisa ndaingonzwa kuti unoshanda parestaurant iri pamarobhos patembisa paya ndobva ndasvikapo panoshanda vanhu vemozambique ndobva ndasvika ndikabvunza ndakasvika chibvunza ngati ndoda kuonawo murume walindoka right saka ndasvika ipapo zvikazinzi atamutuma kupick and pay kunotenga zvimwe andi restaurant basa sekuru wake hanzvadzi yamama wake aripo panapa right ngati ari kuyandimire iye ndobva atosvika vanzi george ndosvika tomoresana paya saka ndakaona kuti ndimutaure kuti ndingomutaura kuti ndakatora nemukadzi wazvasingaiti ndakamuti mukadzi wako ndakataura naye handii anonzi lindoka kati vandakataura naye akanditi kune vamwe vanhu vanobatsira pane zvimwe zvandoda mumozambique indobva kuzimu ndonzi chauke sososo ndichimuudza uye akati ano problem but iko zvino izvi mukadzi uya ndakarambana naye ndikati okay chinipa contact yako ndozokonfirma ndozobvunza kana iye adzoka iye akatoenda kumozambique nezuro but takadivorce because mukadzi aindijolera right ndozvakataura uya murume wacho ndobva ndaenda akandipa contact ndobva ndaenda 500 meters away from the restaurant ndobva ndamufonera haina kupinda ngati kwa isingapinde aita chesa 10 ka 10 o'clock ndobva ndafona haina kupinda the following day haina kupinda ndobva ndasiyana naye anyway achamuona mandeni ndobva ndafonera vaning'ina vefamily kuti foni yake wandipa but haisipinda nokuti ndo wakatonipa advice but itori nekufungwa vamwe achiti kana rurukawo ukanwa weti yake une watorapira zvanopera right ati hapana choice kaindomuona saka ndakamira mantheni ndobva ndadzoka pandakadzoka mantheni ndobva ndawana aripo pakasvika akatondiona pandakasvika akabvaona kuti mndara uya aiye andorimbana mudiki ndosvika paya totomurisana ati handauya kati anyway inini ndakajola nalindoka inini handikuzivi indobva kuzimu unobva usamba but
ndo zvakaitika. Anyway tiri vanhu vahuman, ndachikumbira kuti tibatsirane. Akati problem chii? Akati pandakararana nemukadzi wako pane zvinhu zvikuitika pandiri. Akati chii? Ndikati pane zvinhu zviri kubuda zvoruma ende pane wemu, actually nyoka, isaine nyoka. Akati ipapo pamakazviona mungadai makauya. Akati anyway ndachikumbira kuti kana uine any amount yaunokwanisa kuti wanotaura kuti ndive ndobatsirika, ndakaresa. Akati no, zvoitika ndezvekuti dai makauya ipapo ndobva atobva pana ndiri, ndobva atoenda, ndikasara ndakamira. What is the way forward? But anyway, ndobva ndaenda papo, handipane chiwindo chiripo uchida kutenga kana kutaura nevanhu, ndobva ndanonoka, ndobva auya. Akati hazvichaiti mukadzi uyayo, ndakatoparadzana, ndotova neumwe mukadzi. Saka uya asati ari mukadzi wako, imi tsvagai means dzekuti muwane. Iye akaenda Mozambique, contact yake ndandinayo yakatorasika, handisina. Sekuru vacho vaya kwanzi vakaendawo kuMozambique avapo. Right. Ndobva ndabuda, ndobva ndafonera, ndobva ndavaudza mukadzi uya hapo. Saka handizivi plus murume uya, ndakati murume wacho aramba, saka handichazivi ndodii. Ndobva ndabvunza vamwe, akati aiwa hai nyangwe pasina murume wacho vanhu vekugokwe bhinga havanozvigona zvirukavo. Padaro handina kumbozokwanisa kuwana munhu akandibatsira kustraight. Ndaingoenda kumafamasi ndichingozvipukuta ndichingodaro iyo zvokutobvisa nebhurashi. Handimoona mumeso makasviba, pashure kwese pakasviba nebhurashi. Handii nyama idzi dziri sensitive, kungokuti mbishana ndabvisa, mbishana. After 10 minutes, after 20 minutes, after 30 minutes, the whole day, even usiku, hazvina kuti nguvai, even usiku zvo zvingoruma. Uchitonzwa kuti zvitofamba kudai zvitozoruma, but panoita weti hazvibudi, hazvo meso mumatezi hazviti. Saka tiri kuzosvika zuva ranhasi, saka pandakasvika panapa ndobva ndatsanangudza sekuru vakanditi rukawo. Saka vati rukawo ndazva kuti munotoshandisa bhurashu. ndotogara naro kana tori kumba pamwe ndinoona kuti iri bhurashu hariti, ndotoshandisa rekuwasha shangu kuti zvinyatsobva, nokuti uchingopedza ndadaro ndofanira kugara ndogona kustima. Ndakaita kumana kumashure kuti kusapinda steam kuitira kuti zvibve, handimazoona. Saka ndikastima ndiri free, steam iya inopinda ndisazondisa maside pain, handimazoona. Saka ndotodai kutotenza kudai kuitira kuti hiti ibve, and then ndozoshandisa this brush. Harisiri kuti ndoshandisa pashangu, ndiri kuti every time ndofanira kuti ndinozva kuti izvozvi pane zvatoruma. Saka zvinenge kuruma kumarumira anoita majurai. Zvinoruma, handini munoona like izvozvi mabhoklandi zvacho zvezviya, handiti tomomozva toti kune zvinata zvibata tudikidiki togara mumauswa lisinga mvura ichinaya tudikidiki, ndo kana kuti ntsesa nhata dzehuku zviya ndo zvazvinoita, kuti kana chatoruma hautoregedzi kusvitsa ruoko, hazvitoiti tudiki, but nenyaya yekuti even kachifamba soka hazvina kuti magumbo, handizvo zvekuti irimoti, hazvina saini yekuti pane gumbo, but zvinondofamba ende kubuda unongova kuti pane chabuda. Kana chabuda kachinobuda kunonzwa kuti chikabuda kana pari pasoksi chadonha kati chikarova apa chopinda straight mukati. Kubuda ndotohwa kuti pane chadonha, ndichitofamba kufamba zve zvinodonha kuti but kuzoona manekedi aya uzoona, but indo zvinzwa kuti pane zvekudonha. Pamwe totodai kudai kusunza zvichibuda, panobva panogara nependi plus bumshot. Panopinda mubathing room ndofanira kuti ndiwane time yekuti ndozunza. Uko natoenda pastovhu uchiona zvinobarika uchitonzwa kuti kasmell, unotozviona kuti zvitotsva. Kutaura chokwadi, ende futi kana lese ndikarara nemusana ndakadai zvinofamba kudai kunoruma mumusana kudonzva kudai, anomuona makumbo angu aya, ndinotodai kubvisa kudai.
ndikakana pastovhu ndinozoona chibarika mumakumbo izvozvi masocks zvirimo kana chikadona chikarovava chinopinda mukati hakuna kuti chodora chovharwa nasokisi urapa changorovava chinopinda mukati kana handizivi kuti zvinhu zvakaita sei kana even kuno kumakaro unongova kuti chabuda unotozofamba ndatoti kuna mfana kana mwana ndaigara naye aiti kundikwiza kudai musana zofamba bese kandakarara nemusana zvobuda kudai ndaitoonwa doro zva zvokunwa zviri excessive ndonyaya yekuti ndaitira kuti ndidhakwe zvikaromanisa zvinzwa ndaitoonwa do everyday kuti kwete kuti ini ndine allergy whatever doro randinomwa even akanga masupa chichi haunoti super is ndoraka ndiri kusaidi yangonwa black label chete ndikanwa mamwe madoro echichi ndine allergy saka mablack nganwa 2 kugarara handichazvinzwa asi pandomuka ndoona zvakazara ndinofanira kugara ndakadhakwa kuti ndisava nestress kutaura chokwadi pamberi pamari pano panyika infact actually ndadzidza kuti mukadzi wemunhu hatoko mukadzi wemunhu ende ukanzwa mwoyo wako kuchikurambira kuti izvi ndotaura hangu pane vanozoteerera zvandiri kutaura pano kuti anenge aine mudzimai wake ngangogara under one roof nefamily yake atrasena nemudzimai wake iye one wainayo kasarudza kuti one kasarudza kuti 2 handingati vanhu mukavaiti mukadzi one but kutaura chokwadi inini I've learned a lesson kuti mukurarama kuparadza pfuma nenyaya yemukadzi but mukadzi ndinaye izvozvi there's nothing to hide kwanambuya washa vaningi navana vandoziva kuti baba kana vachienda umwe vandoziva kuti panongoya nemvura waisa mvura yababa here vandoziva kuti ndo problem yandinaye even hakuna there's nothing to hide nekuti munoona munhu akaita wechikuru ndinobvunza munoziva andivamwe kwanzi isike mazhuru unobvunza vanhu vakuru kuti munoziva sike inomborapwa sei because I have tried my level best but handina chakashanda hapana but kutaura chokwadi pamberi pamari pano panyika pane vanhu vanorova chakwe chaiko inini kutaura chokwadi ndadhamba ende ndadzidza ende iko zvino izvi ndinoda kungotenda Mwari kuti sezvo sekuru vachitiwo vanokwanisa kuzvikunda after 7 days dzavandipa unoonwa ndoshayiwa kuti ndikatenda sei plus nemi neprogramu iyoyo iripo yekubatsira vanoshaya nekuti kana une mari unorarama but kana usina yamwe anotora amount yacho asi kurarama unoda asi unogoita sei unongofa unoda kuti hauna zvikwanisiro mukadzi muchimudza maona kuti matambura akazvitambira sei mai mufana ndichivataurira vakazvitambira nokuti ndakavataura open kuti sezvo ndiri kusaudza zvangoitika semunhu womurume human nature saka ivo havana mboda vakazvizwisisa that's why ndichitotaura ipo pano apa kuti vaitoti ivo vanotobhoira mvura kana kutuma vana kuti bhoirisai mvura havana kana even problem even pandakava ndikagara 3 months zvichishandisa zvaishandisa havana mboramba vangoona kuti ndo zvakaita but izvoda kuti mukure kuzvozvita vane vazukuru vane mazvona but now tarisai muone ende mutarisa mwana wacho andorizira nefacebone yangu ana 32 years uye ane 33 years mukadzi wamakachita naye wandakachita naye but iye mukadzi wacho pandakamuona ipa pakati nini akanditi iye ndakaenda kwai ndikagadzirwa navhuvhu vangu hamekuti noti vatete kwai zvinhu zvasvikapera right and then ipapo panai ndakamirira iye mukadzi pakauya umwe iyeyo munhu haana kuitwa haana kupinda pasmart anoti akarara achitoti awo mukadzi wacho unoda lemboka achiti iye mukadzi uyayo pandakarara naye ndakaita siki yemaronda but siki yacho haipori ndakanditaurira semukadzi ini ndakabuda izvi zvandiri kubuda iye haana kubuda izvi kuda ndikuda sezvo ndakapinda pasmart I don't know but iye akabuda maronda but maronda acho hapori semukadzi iye
saka which means mukadzi uyo akagadzira timamiti mukadzi uyo akanorapwa natete wake iyo akati mbuya nambuya koma akati kuti ndiendese kunorapwa iko ipapa pandakamuona indachitori nestress ndati ndichazomuona achitori nestress ndasingachochati nezvake saka ndaida kungonzwa kuti ende ndasati ndawana vamwe vanoziva kuti urukaho unonowa weti ndozoti akati undipa ipapa saka apa pandaitoenda chitomutsvaga ndichiti amurume wacho ndotomutaura hapana zvokuita there's nothing to hide because ine ndoda kuti ndoda upenyu hwangu saka ndo chimiro chandinacho. Saka panyaya dzepabonde namadhamu zvakamira sei? Panyaya dzepabonde namadhamu hapana problem asi ini ndinongohlira kungoti handizivi vakadzi like maembana yako zvino zvavachaendi kutime yavo nekuda handiri mumavakaisi wachateu vamwe havagezi saka apa pa5 months vatakagara tese kusouth havana kana chakambouya kwavari ende havana mbokomplaina even one day ende apa vaigezi saka nawo pandakazogara inini almost 6 months ivo zisina kuuyawo kuno pandakauya izvo vakati handasiri kugezi saka ivo vaingochema-chema kuti ivo vari kunzwawo makumbo saka but izvi zvobuda hapana vachingoti maybe chibereko chavo ivo vaiti maybe kuda itsvo handizivi kuda maybe ndizvo saka ivo asi ivo vanga resided kuti ijadheo vakatoenda kuchipatara vakatoti izvozvo vanondo vari patreatment ivo zvinhu zvinofema here kutaura chokwadi sezvo zvinhu zviri zvinhu zvinofamba hazvotofema but indongonzwa ngofambiwa kuratidza kuti nokufambiwa nekuruma ende pane izvozvi ndakaguma ndakuisa tikigiri zviya zvekuzvizadza zviya kuti ndaneta ichiti pamwe kuda sezvo zviri nhata tikigirisi andichinematix ndaona kuti handisina imwe choice saka ndikaisa tikigirisi ndopfeka pendi plus bum shot but unochinzwa chichiuruka kudai like chinhu chihombe like zvisiri like udiki hwandinonzwa maziva izvo unonzwa kuti like ewe muhombe kudai unonzwa kuti chiri kuuruka kubuda mutigirisi uruka but chabuda handizooni but unotonzwa kuti pane chinhu chiri kufosa kunonzwa kuti chinhu chihombe handimazviona saka pabo ndotori nezvimwe zvandasiya zvakawandisa uri mumwe dhokta ari kuDouglas Dale ndakaendako akatora ndikapuwa treatment but hazvinambobatsira hazvina especially zvekuti ndapuwana matablets hazvishandi I tried my level base zvese kuti izvo zvandinotaura kuti tikigirisi ndakatira hazvina ndakatira hazvisi ndikatoisa negirisi chairo ndichiti kune zvinhu zvingararama but still zvongobuda zvavadaro riripo girisi racho ndikatora used oil iyaye kuti svikachikumbira kuna vanosevisa motikari vaya ndosoka ndochera chigara 5 liters kuti used oil manapoti chichiwati but hazvinamboshanda zvinhu zvizvo hazvina ndaita kunwa zvazvo kuzi overdose pakauya umwe muprofita anobva kuna namberengwa kwandakaona akaona ane vana kuchechi vakati baba vedu vane problems ndobva vakati muve navo ndobva taenda tese kumuprofita uyo muprofita uyayo akati unoda 500 akati anoda 600 user saka ndikati imari pamaretsi acho akati 11,000 handizivi hangu pamaretsi acho saka pakati 11,000 kati no stress inini ndikapora inini koso ndaneta nekupa vanhu but ndisinawana help inini iwe ndirape and then ndokubhadhara akandipa zvaakandipa hazvinamboshanda hazvinamboshanda and akandipa futi vana potishi ende potishi yayo mishonga yanga akatomixwa futi only to discover kuti anga akamikisa nejiki anomana jiki ndakatasa price yejiki to was 12 rand iyo yacho maybe less than 20 rand asi akati anoda 600
andimazvona ndachitori nezvimwe zvibhodhoro zvazviri kumba ndikamuratidza ngatora piki ngati ndinoona zvinhu zvawandipa izvi ndozvaona kuti unoda 11,000 izvi angonyarara akati anyway uyai ndikupei imwe treatment. Pandakaenda ikoko pandakaona vari pamaground nemadzibaba ndasvika paya ndakasvika kwanzi uyai pano vachakurimba ndasvika paya gwadamai apa ndipanda gwadamai paya amuona dota rari pamaground ndobva rasanganiswa nechi ndikanwiswa dumbu kudai nedota asina mboshanda zvinhu izvozvo hazvina kunamboshanda. Ipapo ndikati inini handina even single cent andobvisa because ini am tired ndaneta nekurirwa mari kati zvinoita but hazvina ndakatiraya zvese kutaura chokwadi pamberi pamwari ndakatiraya zvese. Saka apa munonokwesha after how long tiri pazuva makagara zvenyu? Pazuva ndogona kukwesha kana more than 20 times zvichibuda chete zvichibuda uchingopedza pane zvimwe zvogona kubuda zvakaita zvekuti haugoni kuona kuti unogona diki amene tobuda in dozens but ndikarara zviya zvekuti maybe ndarara kusvika makuseni zvezviri zvihombe ende zvo zvacho zvokura kudai anoona zvoita mabroila ameno makuriro acho zvoita dai ropa rona aiwa anoona zvoita nhata kusvika ruma nhasi mangwana chitudiki mangwana anoona twakura kudai ndozvazvinoita ende izvo zvimwe zvinongodonha zvega zvinongodonha zvisina makumbo zvinongodonha ndoizvo zvinhu munozara mese mumakumbo uno zvakazara neitozunza kudai utozoona kuti matrousers ndotozunza ende ndikakurura matrousers angu awa ndofanira kuisa muplastic ndoisa muwashing basket zvogara zviri zvega. Kana vakuwasha vanofanira kushandisa mvura inopisa and every time hembe dzangu dzofanira kuainiwa kuuraya zvinhu zviya izvozvi ndikakurura masokisi awa ndikaviga ndikaisa muwashing basket lesei apa ndaida ngoona kuti zvinoratidza sei ndaikurura masokisi ndoisa muwashing basket ndaisa muwashing basket ogara almost 2 weeks sina mboapfeka masokisi aya ndikaapfeka zvotondiruma ipapo zvagara 2 weeks zviri mumasokisi kungoisa zvotoruma. Ndazva kuti hembe dzenyu munoita kuti dzitowacho munotosunga kuti dziwacho nemvura dzikasangana nedzimwe ngatini dzisangana nedzimwe dzimai kana dzevana vana vakapfeka vanorumwawo. Pamukadzi handisati ndaona hangu apo nepapo kuzvikwenya but havasati ambokomplaina like kundiudza kuti ndodati haiwa like pamuviri unogona kungonzwawo kakusosona nekudidi but chandakanyatsoona ini nekungohlira zvandiri kuti ndinowa even kuti ndirare namai vaya kana kuti every time ndotogara nguva maybe after a week nekuda kuona kuti ungoita kukamwa chezvine mudzimai kuti munomuchirara pa1 bed handi mazvona saka ende kwandiri futizve pane zvandiri like of course hatingati kukura isachi but toti pamatest mabhora aya akagara usingarari nemukadzi unonzwa kuti akazara akasimba but iko zvino ndongonzwa kuti hazvisiri izvo zviya zvazviripo kudhara ende even pakushuta ndotonzwa kuti no hapasina power like pakutanga ndisati ndawana problem ndorara hangu but ndizva zvokuti nechitohlira kuti pamwe zvinhu zvogona kupinda kuna mai vaya nekuti problem ine handidi kuti inde kuna mai vaya nekuti inotodambudza muhombe maona katararai kuti tiri under one roof mai nevana tiye takatarisira kuti Mwari atitore nenguva kwete kuzviti waenda mai waenda paroad mota yekutsika saka apa unongori menzanzwa ndotaura kuti takatarisa kuti Mwari atisvitse paakatitarira kuti svike kwete zvekuzvisvitsa nemabasa ekusazvibata apa pakaita kusazvibata but chandoona chokuti vanoteerera zvandiri kutaura vave nechidzidzo kuti mukadzi wemunhu anofanira kurespektiva kumuremekeza kuti vamwe vanososa minda yavo saka uyu mukadzi akasosiwa ndochokwadi nokuti zvinhu izvi dachiwanzi sick ine ndakabatwa ne-STD ndakabatwa nemvirabu emabhubhi iyai haugoni kurara nemukadzi wakadaro
but ndakapiwa treatment nemasoja ndishanda romozambique zvikapera same time within a week ndatopera ndatipiwa treatment zvikapera ndikaita waini drop ndakaiita ndarara nemukadzi isina kuprotecta but ndikawana that treatment asi mukadzi andaurara naye ani mazvona ndikatomupfuura ngati ndonoenda kubulawayo pane zvimwe chichi ndikazodzoka ndichiitira kuti ndiwane treatment haugoni kuti wabatwa nedrop urara nemukadzi ukasamupa hazviiti iyi dainge ameno kazvichisiyana type yacho but haungagari nemukadzi 5 months muchirara mese everyday hazviiti pamunorara muri kusufuka gumbezi rimwe chete nadzimai gumbezi rimwe chete gumbezi rimwe chete pamwe hangu ndongozotipo maybe ndichingoavoida kuda kuti everyday ndogona kufuga ndege but pandendawo kuda tongofuga ndege asi hapana zvinoitika kwavani hapana patinenge tichikuruma imi mivhiri vakagumana hazvivaafect madam hazvivaafect but handiti like chiwoya pakuita zvefriction hazvimbouyi kwavari hazvimbouyi asi muchizvinzwa kuti nini panapa nditozvinzwa pamwe kakawanda hazviti movement kana takuita sex hazviti okay zvotopai mukana hazvitoiti zvonyarara kuti zi asi kana tapedza zvotanga kuita hazvitoiti vachauke pane pandanzwa muchiti mataura mhando dzema-STI dzakawanda manga muchiti makatodziita ndakadziita saka muri shasha yepabonde inini ndaidhavalaza musaanza kudhavalaza ya inini kurarama kusvika kwandiri nhasi kuda kwamwari munyasha dzamwari nokuda kuti ndinotori nehama dzangu kana vakadzi vomwe ndatojola navo panotori nemiti yakakura yokuda akaenzana neuyu pamakuva acho especially pandakaenda kumozambique inini ndo pandakatanga kuita zvechihuri inini nditarare mukadzi anditanga ndatobhema mbanje chete pane mushonga umwe waibva pane vanhu handitoda kutaura zvandaita pane vanhu vandaishanda navo vaibva kubhinga pane mushonga wainzi kongoshi kongoshi ipowder yakafanana nentolwane that powder ndaisa mudoro bhauki madhaiza yako angune bhauki chibuku chekudira ichi that powder ukaingoidira ichinyura ubla wayo kuzinda tave pune bhawa rainzi tave ndo madanyawazoonura iko saka that powder waiti ukangodira that container yataishandisa zviya zvimamagi zviya ukaidira mudhat magi tichinwa ingwewo usati wapedza kunwa that magi unova kutoda bonde saka ndo zvandaishandisa saka zvaitofoseredza even mukadzi ukarara anotobvunza chii chamano saka anoona matini ematablets aya mahombe aya munogara nemishonga aya ematablets aya saka daigara rakazara iro nekuti spoon pane kuzouya pandakazobva ubla ndikashandira kuBaitbridge ndashandira kuBaitbridge pane mumwe muchinda aibva kunana vhuku aigara nemishonga yacho yemaguyu aiwa inini ndo zvandaitora pamwe ndaenda ndashandira kuchirezi taita pandashanda college work examiners taita road work zvinosevisa makeni wagons anotakura nzimba aya saka taenda for 6 months saka taenda kuchigara pasi ya ndo kwataenda ikoko taipiwa allowance kuti tiri subsidiary allowance saka isu ndorari basi umwe neumwe andigara makochi ndokwaiperera subsistence inini ndakajoira kwete mchana kusvika ndaenda kusvika ndapinda pasimati ndakapinda 92 ndakabva ndine STD kumozambique why zvazvakadaro unoda kuti pataigara kumabhalani kugaza province taigara during all time efilmeno nerinhamo madzimai taigara panzvimbo imwe chete maganazi ekuno kuya efererimo plus isu venarazeti taigara pamwe chete saka vakadzi vanga vakawandisa kwakuine nzara food yaitobva kuno mvura vaiti watista yaitosupply vachibva kuno saka
ende kuya kumunoziva necrossbreed yemaportuguese kune vakadzi vakanakisa saka ndakadzidzira chihuru ikuku ndikaenda chihuru ikuku saka naingo ndikatofese mukadzi vandakamitisa ndokumozambique saka zvese zvemishoka tatogara nazvo saka ndoro rachingori basa iroro saka kuzosvika nhasi ndazosangana nezvizvi nokuti even pandakabva ndakabva ndine vamwe vakati anzi mawasi handii munoona ndisati ndapinda pasimati ndaingobuda kakaita kamhopo vamwe vati syphilis vamwe vati mawasi ndasingazivi saka vakati mawasi saka pandakasvika kuno ndikaenda permanent ndo pandaiswa kwa Mutare kwaodzi ndo pandakaenda old Mutare hospital ndo pandakasvika vakati ndaingoenda before ndaingopuwa treatment ichipuwa treatment kurelwezi saka ndikazorefewa kuna doctor akati no ndofanira kuitwa apafanira kugara chinhu ichi achifanira kugara chiri covered saka ndakaiswa mushonga unonzi padoflin unodzipura that tumapundu totuyati inodzipura padoflin saka mawatsi aya changa chingori 1 chiri pasaidi unatosona but chechito kudevelop saka panangopinda pasimati hazvamboita futi vabva zvapera ipapo bva ipapo hanambozoita saka zvese izvi ndaingoita hane time yekuti oshanda baidibli chikora rachori basa rachori basa asingarari ndega hati paya pabhodha saka pane time yecyclonelini paya paya vanhu vanga vasingakwanisi kucrosa nepabhodha papa sinanga even develop vaipeya pazvitima vachienda nezvitima kusaona saka vanhu vaingopuwa keshi vakwidza vaenda saka isusu vakauya manje tagara kumasingle quarters busy navo vakazi type vachingouya navo apa handisi kuda kuvanza ndikuda kuti ndinotaura zvandaita zvezvezvo apa ndinotaura zvandaita but pamwe ndaiprotecta pamwe ndasingaprotecta chakanyanya kundibatsira kuti ndakapinda pasimati ndo zvakanyanya kundibatsira ende ndofunga mapinda pasimati matozoti machecheudzwa makati aha handi munoona timu rese nandotaura nayo kuti tichienda pastandby paroadwork maitaistretcha from Beitbridge to Vuk uchisangana vedhabuka from Beitbridge chikwalakwala Mozambique from BBD to Chirezi mukwasini handi mazoona saka paroadwork maita 14 days tipo ane food ichiri NRZ not today right saka ipapo manje ndo pandaita zvese izvozvo timu rese pamira paroadwork mune muri examiner nema-assistants mune muri about 8 handi mazvaona mune muri 8 muchienda muri paroadwork vanhu vai vandotaura kana ndikataura nemazita kuti nhingi vanhu vakafa kunge hapakafiwa nechirwere after zvavaita izvozvo kuti vamwe vakawanda vanga vasina kuchechiudziwa vakafa vanhu mavhenda mablaw maexaminers indanikarejinwagoni assistant but vakafa kutaura chokwadi vakafa vanhu kufa vanhu vakasara vanogona kusvika maybe 2 kana 3 including inini vese kuchirezi kwese vakafa vese nezvataita vakafa kutaura izvozvo hakuna vanhu vandotaura ivavo dzingori dzimba dzisina varume vakafa varume vacho vese imi time yamaita zvese izvi mamarora ndandaroora mai mufana vagara kumusha nichidhavalaza kudaro vagara kumusha vaingouya kuti mandate vaingouya mandate ndikatomitisa kuti munhukadzi weBeitbridge ndikazoona kuti manje ndobva ndatransfer ndikaenda kurutenga ndobva ndakugara kurutenga ndagara parutenga mukadzi uya ndobva atevera bcause ndakamwana revision amazvona hamai mufana avongoona ndikabva kubasa ndaenda apa kana zvomboichii chiri kumboitika mubva kubasa mugari pano pane ndakareswa ndakamitisa mumwe musikana sususu pandakatevera but no endeitomutora because imba idzi 5 roomed house anozogara panapa ndobva ndanotora mwana uya mwana mudiki izvozvi panditori nemwana andofundiswa nemunini anogara namai vangu kuchembera
akatorwa mai vake vakazorwara nebrain but ndizvo family kwavo even baba vake nasisi vake ndo problem yamuona iri pano inoita zvinhu zvikuru yanaroyana kuzanzi ndezvekwavo saka iye yakaita same problem yewana mai yakapedza baba namai nokuti zvakazoitika ndezvokuti mukadzi uya uyu takaita first mwana akaita problem yenhu anobva ashayika kana muchengeta kwachivi right semunhu handamuona vatsukira vananguru vakati sendai angari uyu ashayika luckily kuti kwashayika wedu dai angari uyu vanambomureva tinambomuroora waizoti kudii taizopinda pato ana mazuva tingadai tati tiri pato right now siyana nezvauri kati okay amai mfana ari kumusha mukadzi uya azopika vabho akugara kwangu ndobva namudeedza futi naye ndobva bata pamuviri mwana wacho musikana ikozvinarita amuda form 4 right now izvozvo anofundiswa nabamuninavo ani mazvona saka ndikutaura kuti ukakura uchiita malokuzi mubayiro unowana apa ndauzamatamba makatamba takatamba but mubayiro uripo nekuti izvi zvandasangana nazvo ikai pese panaitamba handambosangana nazvo handambosangana nazvo handina even kuti mupenyu hwangu vanozviziva kuti ndakamboti ndine side pain kana hazvongoti musoro unorwadza kana izvo zvongoita maallergies kuti kana wadoro ndinebuda munyaviri handi mazoona kuti maspice nechi but inini ndo zvangu izvozvo zvezvakazi handi mazoona iye wandotaura iyeyo kuti mwana aigara naye kusouth anotoriko ndakamusiyako ndakatomuita nemushandi aigara mupamba housemaid uyu ndakamuita nemukadzi wemunhu zvakaitika pane nyaya iyi nyaya yacho mozvazvichakaitika mai vava indaitofirwela matrains paya paya saka chifiwa yakaiti padrought ya 2002 saka matrains aitakura chibaga chinisa kutauka saka ndaitofiwela apa masoja akatomira saka ndobva ndaona mai vaya actually vakava netrain vachitengesa muriwo nechichi ndobva ndaona dress ane mukadzi ane murume anoshanda kusauti nomuona nedressing ndobva ndamhurisana namai vaya ndobva kugarare hazinoona nedressing ndikati ko mai mvana ko ndikati mufesi ari aujobheki but right now ndava negore rino nesi3 handambouya saka ndaona kutakura hembe dzangu ndiendese kumusha okay saka apa papa nebhasi raibva from Beitbridge to Shavani ndikati aiwazvo ndoda kurova chitsoka mai vaya vakabvuma mai mvana vakasipo ndikati ndikange ndadhavalaza ndikuperekedza bhazi rovya ipapo kuma12 mausiku mai vaya vauya vanga vagarisawo ini ndambogarawo goka only once mai vaya ndobva vaenda after few days vaunzwa usosona yeti pamiri pabata vari padaro hamai vakuramba vafundisira puresha izvo vakadzi vano handidi apa ndatolana neumwe musikana mwana umwe wandoshanda naye ari mazoona anonzi peshi mwana vacho vakazoshayika yanga ri yadimeni right atova busy naye ari mazoona saka uyu ndichadi nezvake right hachamupi mukano that second week ndobva uya futi dzadzava 2 weeks kapa third week ndobva kauya murume wacho akamutora akaenda kusouth vakagara 8 months ndobva abatsirwa mwana mukomana ndobva vaenda kwadokta but mwana uyu primishari vati no mwana uyu akakwana ane 9 months but iwewo apa tawataura chokwadi ndakagara newe 8 months apa muviri apasi pangu vari mwana ndipachauke chauke wepo ndobva ataura soshanda uri mani mazviona manje andobva vagara zvavo mwana uya angoyamwiswa almost 6 months muchinda uya kudecember ndobva auya akauya akangoti nditorire masoja ndofika ndikaonawo vachaukira ndobva ataura ndatumwa nemuzukuru wangu ati ndizokuudza ndava nemwana mukomana ndikati ndiyani
ndikati ndine vakazi vaviri neuya uBite Bridge animazona manje ndikati ndine vakazi vaviri wanotaura ndiani mumwe musocha ainzi Promise Brew angati kati kutaura kuti unotise pamuna kufika bva pano uya animabva usaona masocha akataura ndobva atiza akatoenda kuya kumatiketi office ndobva kukwira treni yanga yakurumidza pano baya right padaro inini zvakazoitika ndezvokuti muchindauya apa akabva kugara akazoenda kuSouth ndobva next December muchindauya ndobva auya akati no ndindakavya last year ndida kuti nditaudzana chavo kakamisisa mukadzi wangu but tirongotaudzana ati anyway no problem hatototaura mamabhuru angu mumwe ainzi Makosi nemumwe ainzi Mano but mumwe wacho wakashayika mwabva kwamutari no inini patatine mari yatabatirwa ye711 that code yangi 711 saka mari yacho was after 25 mapayslip neyaonekwa kuti yadeduct saka kuita kuti aingono mazvona it was weekend saka muchindauya akati kuti ndambonira ndizotaura nemunhu ndano azviiti ndoti auye kusecurity office saka muchindauya aona futi chitifamba nemasecurity ndobva atisa akaenda kutrain chitima mutsvaka ungamuona ndobva aenda kuGarare apa mangwana ako acho yanga iri payday ndobva ndataura naSM station master no pane nyaya yasusu vanambomvanzira akati no pane machinda ina itopinda morning shift 6 to 2 vakati iwo chidi kumbira foromani wako usara chifiwa kumhanya ichida kuti ndokuti ndandanzwa kuti mudzimai achakauya enda itogara mai vemudzimai uya vaigara panext nambuya washa vakwini right saka paya ndobva ndadii ndaenda ndikadzika ndikaenda ndobva ndamuona ndatuma mwana wasisi wamaimvana yakati kumai vaya vazi vakauya ndori mwana chikomana ati vadezi vauya ndobva auya mai vaya mayava asi andiyo zvavanga vakaita before vanoza kuti paya pane kachenji vandoa kati koimi pane munhu akavya siko zvinovya kwanzi murume wangu aipo paya mimba yakabata ndasingashandisi matebhles but yakabata ipo paya pandaiuya paya ndatoda kutonetseka tangogara 8 months ndobva ndabatsira saka ndozviripo inini asi uyu murume wana kudzokera kuSouth imimi ndichava nemwana wenyu muzomuona ati it's fine right padaro yanga iri nguva yemugumbi muchindauya azoenda kuSouth mai vemukadzi ndobva vauya kwandiri vakanditi ndoziva kuti mwana wenyu but imimi iko zvino izvi murume akabvisa chi karoora akabvisa sola akachinja noumwe vakati pamombe akapuwa mombe samombe yacho akabvisa kuroora saka imimi nyararai toziva kuti mwana uchauya mai anobuya washa andobva ndangosiya zvakadaro apa handingarege kuzvitaura ndindotaura zvimuzinzwisisi kuti ukaita saka padaro manje ndozvokuti mukadzi uya akazouya nemukumbi nechichi hatautoona tiri pabasa nemachinda kati ndo mwana wangu chi achitori nemwana wake plus wangu inini right zvadaro handobva ndatopa pazita ngati ndipenati chimwana chiya saka ndobva taita maarrangements kuti tiende kumusha kuti vanomuona baba nokuti vakashifta kubva kuLundi kuenda kwatakavakira kuna Nasarahoyo saka vana baba vedu vakatama 1960 vakabva musame village nekuti isu takapinda muminda vakabva musame village nana baba vemukadzi uya saka ndobva taenda kuya vakasvika kamubvunza wanike kuti muzukuru paukama anyway maimvana vanamboona takatoenda usiku nechitima anochienda kubulawayo mausiku maimvana vanamboona kuti chii chakaitika asi vangonomhurisa inini ndandakavakira para baba apa pangu apa nestendi yangu saka patakaenda kumausiku takatoenda ndimomwe mwana wangu musikana akasvika akataura mai vacho kuti tauya nomwe mukadzi ane mwana saka mai vakanamuka vaida kuona mwana wacho andimazvona saka padaro manje zvakaitika ndezvekuti mai vakanomhoresa asi havana kutarisa chi havana kunge vatarisa mwana uyu kuti akafanana nababa wacho zvapera zvese handingakuta kuti vanoda stand pane mwaitengesa munda pane mwanotengesa stand vanoda stand wati saka padaro manje mukadzi uya akazoperekedzwa nasisi lasi bhoni yekumba kwedu aperekedzwa nasisi manje mukadzi uya zvakaizoitika ndezvekuti aperekedzwa mukadzi uya aende
amai avanambozvisa musoro anobva tasati angozvitaura nyaya yacho chichi. Saka yeti kuuya kwakaita mukadzi uyu and that night akatoti anoda kurara neni ndikaramba kati hazviite zvaindogara kuno iwo ndichakuona hazviite because maimufana vanogara kuno. Padaro mukadzi uya akatsamwa yeti mukadzi uya akatori pamwe pamuviri pemurume uya kuti akangoyamwa 6 months. Saka padaro manje ndezvokuti mukadzi uya ndakatanga kumavoid. Mukadzi uya ndobva abatsirwa achirwara. Mwana uya ndobva ashayika. Chimwana chake chifirstborn changa ainacho ndobva acharwara ndobva chashayika. Iye mukadzi uya ndobva arwara ndobva ashayika. Saka muchinda uya akashasara naBernard vari 2. Basara vari 2 wanzi ndakatumidzira magrosari ka2 kesi. Pandatumidzira magrosari ka2 and then zvakazoita ndezvokuti kwazi grosari rakarasika first migrosari rakatumira. Wanobva atumira fundo ndobva rarasika. And then ndobva ati no pakafamba vakamutaura kuti no inyaya dzekuti zvazviuroma ati inyaya yekuti uri kutengera uri kuchengeta ropa risiri rako zvakaudzwa nevanhu vemweya. Saka iye ndobva atora mwana uye akanisa kwana mai vemukadzi vagara naye mwana uya iko zvina ne20 years. Saka mwana uya agara kuya ndakazosangana naye murume uyu akanditi pane zvese zvakaitika. Iye akanditi asi ini semaonero andakaita mukadzi nemaonero andakaita murume handiti masigns and symptoms eHIV anooneka kuti uyu munhu ane status yake inenge isi right. Nyange ndisiri doctor but you can see kuti munhu uyu problem haisi yeuroyi uri HIV positive. Umwe munhu plus time yakwa kusina zviripo kuti maARVs aiwanikwa nespeed right. Muchinda uya ainawo tavanza vana sekuru ndio vakaita kuti mhuri yangu itsakatika. Saka ndo matauro akandiita muchinda uya anyway no problem. Saka padaro akati no pane zvese zvakaitika ndokumbirawo kuti mubhadhara 5,000 only pane zvese kuti 5,000 rand. Kati makatora mukadzi wavo mukadii plus ndakachengetawo mwana wenyu mwana wenyu entire mugona kumutora. Ndikati anyway sezvo ndine munhu ndinaye tisanodzidzisa vari maimfana nana baba kuti ndozviripo. Ndasvika ndavataurirawo ndozviripo akati no problem. Vaya vanasekuru vacho vakati hai uzotombomuchengeta achiri mudiki vana mbuya vacho. Saka muchinda uya akangozodisappear akadzoka kuPitori akazomuona kusvikira today. Ndaona makuvaviwa makukwenya kwenya. Zvamungade kutaura kuti mukadzi wenyu amira nemi muchihure chenyu chese ichi ndechekuti chii? Chandoda kuti nditaure pamudzimai wangu ndechekuti mudzimai wangu akazvipira kutiti vake. Dai anga ari umwe kutaura chokwadi kana nhasi kana hembe dzangu anga asingazvibati. And uye even hama dzemudzimai hapana kana one andakambonzwa achitaura vanoita zvekutofona kuti kumakumbo akadii muviri use muri kunzwa sei like vana mai guru vanotoseka kuti mione musakanzwa yenyu kozvamawa nevazukuru problem chii. Handina kana even vekwana Tezvara vandakamboona kushora plus ivo vakangoziva kuti mukwasha wedu ndozvaari but ini plus ndinoda kutenda vaning'ina nefamily yose kuti no vakazvigashira kuti hapana akamboti makaita musakadza kuti vakano zvinowanika ndozvazviri. Alright, pakanaka vachoki tinozosangana mamboshandisa prescription yemapiwa toona kuti tisingative nechivimbo chekuti dambudziko renyu rinogona kupera nekuti taona vakawanda vari kuuya kuno vachiwana zambwa. Ndinoda kutenda
nokusanganiswa kwataitwa naMwari nekuti zvese zvinoitwa Mwari ndiye anosanganisa ende ndikada kutarisa zvese zvandaona pano since ndichienda kuno vanhu vanobatsira asati ndamboona zviri pano handisati ndamboona ende mukada kutarisa pane vanhu vanonzi vakabva kuUK pane vanhu vanonzi vabva kuBulawayo pane vanhu vanonzi vakabva kuMozambique pane vanhu vabva kwaSengwe from border uchibva nekunana ukabva kuMalipati uenda kubhenda Mutare uchikrosa uchiuya kuno Uzimu uchibva kuya unosvika kunonzi kwaSengwe Malipati saka vanhu vacho ivo vanzori pano ende ndichibvunza ndichida kungonzwa kuti manje inini ndasingazivi vangu kuti panoitwa sei ndachingoti sezvo munin'ina vakaita mapayments about 600 usa ye-family problem ndikati haneniwo ndongorapwa ipapo saka vakati hano i-different issue saka tikatotarisa even keshi yacho mwanaona kuti is 100 something ndingaiwana ku saka ndinoda kutenda sekuru Tasu nekunzvera tsitsi kwavo kwavandiita plus nemi neprogramu yaminayo yokubatsira vanoshayiwa uyezve chandokurudzira nechekuti even vanonzwa vese vane matambudziko akafanana nekuti pane zvinonetsa zvikwambo zvinonetsa mhuri dzisawanikwa dzagara zvakanaka kana vanoda kuita mabhizinesi nenzira kana zvikwambo kana kuuraya kana kurara nevana ngavarege zvese izvozvo nokuti aiwa nechiti vane matambudziko akafanana neiwayo ngavauye kuna sekuru vanovabatsira izvozvi nhasi vanhu vanoenda kusouth vese vanhu vanoenda vachinoshanda but asvika kuyawo akuuya nezvinhu zvisiri izvo zvinozonetsa family zvisina kana problem saka panapa panosunungurwa panapa hapapiwe zvikwambo but panobviswa panorapa vane matambudziko ende panapa hapana chinonzi nokuda kungatarisa uwani madekoti atoshava even space yekurara uchitaura kuti wodii nenyaya yeuwandu hwevanhu vanhu vari pamai vaitotaura vanzi kwandoda nyama yemunhu kwaipa nyama yemunhu mamai vakabvunza kuti modei panyama yemunhu chii chinonaka kwanzi ruoko especially pamajoini apa ndo panonaka mai uchitoona zvandakaona kana even nhasi chaipo chaipo nyoka dzandaona zichibuda munhu vamwe handichataura hangu zvakawanda asi ndoda kutaura hangu kuti vanhu ngavarege kufungidzira kuti sekuru Tasu vanobatsira vanogona ende ini ndodaura kuti havangagoni zvese kutadza dambudziko rangu nokuti ini pana angosvika vakati aiwa rukawo vakati isusu tichakuitai tokuitirai zvese munopora saka ndoda kutenda handiti ngatimodza kune munin'ina Chauke Junior ndimi munaro dambudziko ramukoma makarega muchiro sei zvakati reme asi seweropa ndanga ndisina choice ndakatosimuka ndinodai mukoma vanga waita sei vawana rubatsiro vabude mumatambudziko avasangana navo nesuwo it's a lesson kwatiri tiri kukura kuti ukaitawo nenzara yakadaro zvine zvinhu zvinongozodii zvekupa matambudziko so it is a lesson kwandiri handiti saka mune vana vangana vachoke kunze nekumba yo zvoda kuti nditokaunda ndikaundirei hani pana Bernard namai vake ndataura ndakaita ndimukadzi wemunhu right kouya Rulani anogara namomzi vangu right iko zvakatouya kuti ivo zvakatonyora form 4 atonyora izvozvo saka aritori kutenga kuti iko zvino izvo kumavhotsi zvinhu zvakareruka timutorise pedzi right mai vacho vangadai vakauya but pakaita challenge yekishi tikati titumidzai madetails pana Bernard naRulani right kouya kuna Evelyn 3 Kero 4 kouya Titsvalo 5 kouya Mulen 6 kouya vandotaura toti Kero Evelyn Kero Titsvalo Mulen Misheroni Darlington Vigi 1 moms okay mama 1 6 yeah
Isona kwano ndikasiya. Sure. Ya. Saka kwano ndikasiya. Ndinamba ina Sheroni. Handi mazona ndinotadza kuverenga. Saka tongoti vese handi 6. Saka vese 8 na Bernard. Ameno kana pane achampiwa. Kana watu wachazouya vaona baba pa TV. Kuti ayo. Taro wangu. Hapana zvokuvanza. Saka haiko zvino zvayo. Ukuthi ko zvinezvi ndinobvunziwa vazukuru Evelyn une vana 2. Kero une vana 2. Mole une vana 2. Sheroni une mwana 1. Koya futi tsalo ne 1 pamiviri. Saka vazukuru vangano almost 10. Ani mazona azvi. Avazukuru ane rinyoka. Vane rinyoka. Ene vazukuru zedo ngoti malume munombonzwa chipi. Kana vagara pa bucket zongona ngopinda. Sekuru munohashando izvozvi. Anoona steam. Sekuru vanogezera mumba here vanauzi anoona maizvo zvakamara izvo. Saka zvakaoma hazvo. Saka panyaya yemakumbo pane vakanditi ndinofanira kutsika jecha ropisa ndongotsika but there's no change. Vakati tengai makati anonzi madhoro majoina anopisa pamoto and then ogara but right now hasani ndawana change. Panapa ndotori ne futi handichamboziva here. Andinoona mukatarisa panapa andimunoona apa panapa pane vamwe vakaruma anoruma zino avo asi ava havana mbondibhadharisawo vakanditi iproblem iyoyo andimazviona saka hauzozivi kuti saka n'anga nemaprofita mapedza kupedza kuti tsvai kutotaura chokwadi moza ndairasa zvinhu kuchisa maplastic unorasa mudustbin izvozvi tunateto ayo mishonga different mishonga kuti apa zvandataura paya kuti zvakafana ndakashandisa paravin ndakashandisa uchigivela motikari uchienda kubasa ndianazora paravin animazviona vandashandisa paravin ndori perfume animazviona ndatotaimira kuti ndigare kudhura nedhoo animazviona aona vanhu vari pakiu ndotaimira kuti ndokaunda vanhu kuti vantu vanopinda taxi ai ndoda kugara hangu padhoo animazviona ndogarira kudhoo zva kuti novhura dhoo mbichana kuti futi kutambudza parafini ndaigara nebhodhoro hazvina kushanda plus inoomesa inosuura right ndikatenga imi diesel hazvinamboshanda anoti unaimboshanda nefuel vandozviziva kuti diesel rinouraya but izvi hazviurayiki manje izvi zvinhu zveanimazviona tikati ndidiko nditore pliers nditi zvekukanya ndikahla futi ngati pamwe tinozvimba dumbu karukawo ndaida pliers yacho ndikandipwanye kuti ndandinochobudisa zvinhu zvondiruma nditi sei mozava unozokutambura ndo pandakagumisira ndakushandisa ameno kumacleaners pashopping center vane mushonga mo waishandisa wakati unouraya malaisi ndaizodza but zvinoita unozoikwa unosimela kuti wazorei saka iko zvino ndauya kumba havana mai mufana vonguti kwanzi kwai tikigirisi inopedza anzi sasa saka ndikati maitigirisi zvainouraya nhata izvi nhata kai saka tigirisi ndasikazodzi mai mufana vachizoona ndaitaimira but problem inosimela manje inosimela wobvunza kuti chii plus nekuitsvaga maneri oti mwedii kati ndikati pane akanditi kwai tsoka izvo zvinogwaza izvo dzatigigirisi unopinda uchiti kuti mukadzi aitaura zvakadai but inosimela manje inosimela even hembe dzacho mapenzi ndaizvowachira hangu but kutambudzika izvozvi ndinodeza zvikuru ndochideza uya chova netigirisi ari mazoti sekuti nderei vanga vakareva izvozvi patakatoguma kuzora tigirisi izvo zvindingadai ndakatoisa muchiuyu muchiwe chikontena kauya nayo handina ndatoregeza kutonetseka
nezuro ndakabhoila mvura ndakakumbirawo vakandiitira mvura ndikanostima but sioni ainga isina uyu ndangokwesha kwesha handina choice handiri aya vachauke regai kusunungure nhoroondo tainzwa tine chimbo chekuti vakawanda vatese vachadzidza kubva munhoro yamataura kuti nyaya yekongoshi nemudhavalazo even kutenga kuti vanoti kudhavalaza vaizazvaizvozvo kuti kudhavalaza chii because hai inini ndo zvamandozviziva vanoti kudhavalaza vani mazvona nenyaya hamba mashi tarisai muone ndaground hapasisina yekutamba asi kutamba makatamba ndakatamba kusakuti ndakatamba kunyange hedu takatamba iri nguva papasina ma-ARVs asi mwari vakandiyambusa but nditayambuka mana kuti musoja anoenda kuhondo wadzoka wofira muno musina hondo ndinotenda vabva kuDRC kana vaenda kunana Russia asi adzoka ari mupenyu onzwa kuti afira munhu vakomana saa ndizvozvi tinotenda chaizvo. Sly Media TV, building bridges.